Mambo apinda tarauti kurekare kuziva mutemo. Ari nyaya dzakasarira tikapedza kuvhura dare. Ndinotanga kuya kugara. Kana kusina kuya kuzogara pakatanga kuita nyowani. Tikita mune matozvara kuzoti. Kana savangarise maoko handei. Unongedzere pira kuombera pira kuno. Ndakupira kare mukomana chikomba chokadzi wangu. Komana hanzi chikomba chokadzi wangu. I'm sorry. I'm audio. I'm very kind of audio. Iribu. Inoizia. Zapedza nguva. Peta muramba unyoro kupira bedero kana. Nokuti kakasara mombe zvakuda. Zvakuda dero. Inoizia yoti. Umbremo zvekunopindura.
Ayo, ini tak bahas ya. Pokoknya message. Mama kamu apa di sana? Mama apa di sana? Mama saya. Itu doa. Kamu dari mama dulu mau. Ini dulu. Itu doa jauh. Ahora se llama TV. Es un chorro, es un chorro. Kau bisa kan. Aiwa, pindura antu wantu vamwe vachitaura vati iwo waitora chingawo waivapfimba saka ndo pati kuda kuti iwewo utaure nezvenyaya iyo yataurwa namai haungapfimba saka iwo uda kureva here kuti amai avo varimunyika aiwa chinyara vavada ambwe aimamudzwa zvataura hanzi muri kundinyepera saka inini kuti tiwane chokwadi dare rese rinyatsobata chokwadi amene totochiona kubva kuna ani kwamuri nokuti pamaita zvinhu zvenyu tisanga tisipo saka amene ini kuti mukatsvage nzira mungakonesei munhu ambwe kuda murume wenyu kana kuda murume wenyu noise nokuti zvinhu zvai zvikude zvakadini kasi maida kuno mushamaona naye aida kumira aida kuita kuti kuonera ichi motengesa madomasi aida kuonera ichi kubvunza kuti zvinhu matiredi wafa iona kuti zvirikumomo itanita sei wakaramba kuti hasha dzakuzivira unomena ina ukuzinzwa zvinhu zvaona kuziita here wanga usingamuzivi mukadzi wamunhu chimbonzwisisa usamhanya kupinda usikateera mukadzi waizisei mukadzi wamunhu amai vamamatana ndakaroorwa akati chii saka vangomira bhara akabva kusiya here kuti mama tiri mukadzi wamunhu akati enonosaina ndakuretsa kuti tifambire zvakanaka zvine ndinokundita ndinopenga ini ndida kubatsirana newe nokudari neno hatisi tongobhadharisa chete ndiri kuona kuti zvishuwa zvaitika apa zvaitika unozatoona chinhu chaunokudza chichanga kunakira unosikwiza paiwomizi kuti wachibati chete uchiwani zii ndinoda kuretsera nyikira nokutozati ndiri kuruboka ndiri mambo akasimumunhu iwe akasikumana iwe ichokwadi ubatsire omanye enanosaini aiwa kusana kumachituzasi kuzinokana ini manje kasana dai waterera
uchiteerera news unokudzwa Sly Media achitaura ajejiya achitaura kuti Mambo kana akangofunga chiri kuti munhu akuita ruto kana akati mombe 7 anongoziteera mombe idzodzo ungodzirova inanda kuti nemhosi waya kudare guys waita basa waya kudare chisaina kubude kudeza kuti waona kudare naizvizvozvo amai mimi itaura kuti inini temurume wangu ndomuda ani ndizvozvo kune kutobhiza kunoona mutifomba kana munhu akunyenga ichizobhadara saka zviita kuti mufana wangu wazizwa katichi saka usazozvita uchazozvita kuti here izvo usazvita kuti hazvichaitika saka wazozvita hako usazozvita paunga urechi ocherere ndakutisaina kwaramba ndeda kuti kure mukuru mure inosaina kuti kudzenyaya uku vafana kudakadza vanhu kuti batichiteta Garaba iwe. Garaba. Hey, vale, tiene como. Mureshi nguzo. Kamsore mbaye. Ndrangu kuri. Ndrangu ri. Chi. Ndrangu. Samuri bo. Mambo. Gani. Agana siri. Utanga ni Zimbabwean. Utanga ni Zimbabwean. Chitu yacho kunenge zvizikombo. Mwacho ndikupaza musha wangu. Wamnati. Ndamukirika. Mwacho ndenge ndichaonana. Mwacho gari tange namo. Imagine chipinyi wangu wakatamba. Azi? Imagine chipinyi wangu wakatamba. It's mwangu kwenzi vana imagine 7 ngenzi vana wangu wachatambo. Kaza wangu kumule. Ni mkazo wangu kumule. Ni tunawana wangapi? Tunawana 3. Oh. Taida kuti mwana achakwati. Hapana kuzita rudo rwakadzama. Kasi mkazo wakangara kuti ndizozvo. Sasa una tiri vanhu tinodzidza kubva paizvo. Inandira zvakasasa kuti ndopedzera ati anchazvita anenge azingaita ndizvo. Saka sinombona kuti iyo waoda mazita isinaanzwa unoda kugumira pangani. Ita semunhu usanyadzise mukadzi wako kuti hazina kuzoitika. Hazina kuzoitika usanyadzise mukadzi wako. Kamsore mbaye. Ndendo kunokupisa 2 zeta 5. Shamani ngombe dzako inato nawe kuti hauna kuzozviita ati wauya kwamambo andouya kwamambo mari yako yakwira dare murume unodzorera unozindapo uzodzi mari wodzorera mari yako kubhadhara mombe nhato imi amai maigeza kwenda maihodha Ugamaya. Unaona 3. Unataka masakara kuti mura muroti. Ungamuchikira zvakanaka mukuonekera wewe. Ngira unomtupo. Aitaurisa kama Watana kudara, tinoda kurevisa mombe dzati 7, ndakuresera kuti 3, chiya kundoregerero. Anogara kuti mbana.
Nokunyenga mukadzi wako ndise ndikukudzorera iwe kumbiraregere kana wanga usingazivi wataura kuti ndanga ndisingazivi pamusoro changabi gagare pasi nekukunika ndatambara kana chimonyarara madzimai makuzoda panze amai vatakaiteera vazisimayo chimbomira izvo toda kuita dare nehunhu isusu dare rinoda kutsvaka zvinhu zvakanaka nayo makaseka monyarara akatozozvezvinanisa nini baba wako indandaziva baba wako ndiwangu ari seidito polisi pisa ndangonzi mandinda vandasiya tinoda kugara zvakanaka kana utadzira mumwe murume kana akanguzvika handizvozvo hazvina zvazvinobhadhara isi tokurova nechiketura nomita unobakuaita basa rei tikurovai kumba kwenyu nechiketura musambokungori nyaya inozofabriketwa nepamwe tinongoisa lc4 redu ene munoone makamera tisa lc4 redu rarinyora kuti mukomana unozovictimize unekakuzvida kawaita vanhu pafarira yakana kurwa mombe 7 wainyenga iwo kuti ziruka zvomunhu ungasingazive ungasingazive saka pava chipfava ungasingazive chipfava kumbira regere kuti kuti zvakuimba nazvo inini ndine masimba akapfuura iya ini ndinonzwi pfuura zvakufundzire kumbira regere zvakanaka ndozvakanaka izvo kumbira regere zvakanaka tishandise simba raunara usina simba aindine simba ndozvazvinoitwa chigara basi kana kunanovhura dhoketi ndakavictimizwa nemurume uyu is much protected aziya nzira dzekushandisa uye kuna mambo munhu anoingapadza kuimba dzomunhu handizvo ndakunyengetedza nyika ndiraregerero ndosvasike mombe ngani wangokuona dzizokuita unobhadhara se kana warega nguva inongotera mashoma warema uchikotera kuchekisero tipe nguva zvaunofutira kuti ukafute kuonazvo mumbukadzi nenekuwa nguva taurara chamani mupe 1 month sunongaiva unoona sei ukuda chii uda judgment unotora kuti mswa 10 aize chale panza uripo oraiti mukuru isusu kupa judgment mswa 10 nedaro nokunza kwena tinoko iwewe yotora lc4 rauyu handizvi utiyerere chiketura mangwana iwe judgment kupa mswa 10 na problem nazo nokuti vanhu vanenge wanoda kudzikisira madzimambo kuti vesisikazivatinoiti hazina kuipa judgment tokupa unotora na 10 mswa 10 na 10 o'clock darisati ratanga momupa mazvizwa iwe bhadhara chiketura icho itira kuchipisa iwe uone noudza vamwe mushamba kuti mambo vaya havaite ine handitoitawo futi simuka uini judgment unototate iwe vautona iwe mira panze uone mukomana mira panze ugaona nemukomana chiketura chienda